Hakuna Kristu Kwaziwai vanhu vaMwari. Makafara here vanhu vaMwari? Mapsarima 122 verse 1. Udza uri pedo newe iti ndakafara. Awakafarawo ka iti ndakafara. Pavakati kwandiri handei kuimba yaJehovha. Tinoda kutenda Mwari panguva ino neshoko raMwari ratiri kuhwa nguva imwe neimwe. Munamato wangu ndounotiwo deno Mwari tingabva panzvimbo ino tava vana vake. Usatendera kubva pano uri munhu waMwari, ibva pano wava mwana waMwari. Izvi zvinobvira izvi neshoko ratinonzwa rutongo guri kutevera kuti waivapo akarihwa. Chinokosha kana munhu ahwa shoko kutendeuka. Denga rakachipa zvakadai pano kubvuma mhosva pane kangamwiro. Pane kuramba mhosva hapana kangamwiro. Imbonamatira kuva nehanya noruponeso gwako. Namatira kuhwa Mwari achitaura nomwoyo wako. Izvozvo ngauve munamato wako. Kana shoko rava pamauri, ngauve mufaro wako kuteerera shoko raMwari. Uchiti kana yotaugwa iyi ndoyokwedu. Mangwanani ano tine nyaya, asi ini ndinoparidzigwa nokuimba kudarika kuteerera. 179 Warindira yere mukwambo ovuya, warindira yere mukwambo ouya. Ona ovoya, ona ovoya, pfeka orinde mukwambo ovuya. Ona tose kwambo ovuya. Ona okwambo ovuya. Ona ovoya, ona ovoya, pfeka orinde mukwambo ouya. Mwenje yenyu ngaipfute, mwenje yenyu ngaipfute ouya. Ona ouya nekukasika omwe yarinda mukwambo ouya. Ona mukwambo ouya. Ona mukwambo ouya. Ona uya, una uya pika, urinde mukwambo uya. Tese tichazondomuchingamidza, tese tichazondomuchingamidza. Ini ouya, ini ouya, tinozo. Ona mukwambo ouya, ona mukwambo ouya, ona ouya, ona ouya, pfeka urinde mukwambo ouya. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, ndimwi Mwari muri pabasa rokuchenura vanhu venyu. Tagara Mwari kurindira kunzwa kutaura kwenyu. Taurai henyu varanda venyu takateerera muzita raJesu. Amen. Zvakaitika imwe nguva mumwe murume akawana mudzimai wake vakaita mhiko dzokuti hakuna chichatiparadzanisa kusvika taparadzaniswa norufu. Vakachata muchato wechikristu. Panoitwa michato panoita mhiko. Hausati wamboziva kuti mhiko kuna Mwari yakasimba zvakadini. Bhaibheri rinoti kuna muparidzi, kana wapika mhiko usaipfumvunyura nyangwe zvichireva kufa. Tisu vanhu tinoitsudzunura, asi pachigaro chaMwari Hazvina kudaro. Vakaroorana vaita mhiko muurombo nomukushayiwa, tichafa tose. Mukuremara, mukutambura, muugwere, mukutsamwisana, tichava chinhu chimwe kusvika. Taura neni, iti kusvika taparadzaniswa norufu. Ava vaviri rufu haguna kusvika, haguna kuuya rufu, hapana kuuya ugwere, pakauya kushayiwa chauviri. Murume nokuvimbika akati, mudzimai wangu, chimbosara pano ndombonoshava kune dzimwe nyika ndokuinda pajoni apa ichanzi wenera. Akasumuka akaenda nachibhegi chake chidoko. Gore rekutanga basa harina kuwanikwa, repiri akariwana. Izvo wainyora tsamba kumusha kumudzimai, wakamira sei pamuviri pari sei, akatosiya zvanaka. Dzimai yavana pamuviri richingonodai gore kukainda zvara mwana womukomana. Murume wakafara kwazvo. Fara kudaro katangavo kuwana basa ndokushanda. Ndiri kuuya kana gore rino rapera. Vainyorerana tsamba uye achiunganidza mari. Kwapera gore nehafu, rechipiri rondopera. Pakapfuura nomumwe murume pamusha apa, yaingova imba imwe yatingati kahati. Shasha yakasvika nokupaka mota ndokukumbira mvura yekumwa ndokupiwa. Ndokumwa akati mai maita nezvamandiitira izvi ndokupaiwo chipo changu ndokusiya kagirosari ndokudarika. Mai vakasara vakadya nomwana wavo vakanakigwa nezvinhu zvabvavo kuchirungu. Vakadya nezvavanga vasina kumbodya vakati munhu uyu muranda waMwari watumwawo. Kwapera vhiki imwe zvakanga zvadyiwa zvapera, yepiri shasha iye yakadzoka nemota yayo zvekare. Ukaenda kurangarirai makandipa mvura yokumwa yakaburusa girosari raitakugwa navanhu vaviri vachindovhura. Shasha yakanga yamezha gumbo saizi dzeshangu mbiri negrosari nozvomwana ikabva yaburuswa kai nhasi handigari ndokubva yapfuura. Zvipera mazuva maviri yakadzoka ikati mhai ndine shoko, shoko randinaro murume wenyu uripi? Ukai wakaenda kujoni wakati unodzoka, ukai mungateedzera zvevarume moti koka hakuna vakadzi. Mai vakati kwete ndakaita mhiko kahaiwavo handei kumusha kwangu monogara zvakanaka kudarika zvamochengetwa nomurume wenyu. Mai akambozama kuramba zvamatsvere ikabvuma. Kwai kana mabvuma totopinda mumota. Haina kunonoka nokukiya imba maiya nomwana nokupinda mubenzi nokutora road. Tinoendepi kukai muchakuona tasvika. Benzi yakatora road ikatsinatira ikakwidza makata ikaburuka ikakwidza makata ikaburuka ikakwidza namakomo ichipandura makomo makuru kwazvo yakavirira kusvika kwavira ichifamba zviya zvokufamba kare misha yakanga iri mishoma vakapinda nomutsuru Dondo rakakura kwazvo. Bhenzi yairova pasi ichiita vukama nemhepo. Pava kuma 9:10 pakati pousiku pane rimwe dondo, murume ndokumisa mota. Paiva nedhamu guru kwazvo. Ndokubva ati kumukadzi, buruka mumota yangu. Zvaita sei? Kukai ndine shoko newe. Haa taurai. Kukai burusa nomwana. Iwe une chokwadi here kuti wandida nomwoyo wose? Kukai ndozvatatenderana saka ndasiya imba ndatokiya. Kukai kana wandida handigoni kuchengeta mwana wegomba. Kanda mwana mumvura. Mai vakati hazviiti. Beta dowandiudza ndamusiya kana ndapa baba vake kai hazviiti. Achitodero murume aitora banga rakasimba kwazvo unenge munondo. Kukai kana waramba kukanda ndomucheka dumbu uchiona. Ndokubva atanga kubata chihembe chomwana ndokubvarura nebanga zvisina hanya mwana achitanga kuchema abvarugwa mbichana. Ukachiita zvandareva kanda mumvura omene kana wakona ndogura wakatarira. Mai vakazama kuchema zvikaramba. Ukaindodambura here wanga atova noutsinye. Mai vakatsinzina ndokukanda mwana mumvura. Kaipinda mota tiende. Ndokupinda mota bhenzi ndokurova pasi ndokumanya makilomita anoita 10 ndokubva amisa mota zvekare akaiburuka pakati pousiku. Kukai chii? Kukai unondida here iwe? Kukai ndosaka ndakanda mwana mvura. Kukai munhu une chivindi chakaita sechako kukanda mwana we9 manzi mumvura haunondichengeti unondiuraya. Ndobva arova goni ndokurova bhenzi yake ndokumusiyapo. Kukai zvikara zvedenga zvichavonana newe. Arova bhenzi yake ndokuinda. Mai vakasara miromo yakaoma vakashaiwa zvokuita kuti vacheme hazvishandi. Vakatanga kufamba vachidzokera kwavakakanda mwana. Vakafamba gwendo refu 10 ks vachisvika paya zuva rakanga robuda. Vakasvika paya ndokuchema mwana wavo. Pavakanda mwana wavo vakachema varipo kusvika simba rapera, vakabatwa nehope ndokuvata. Dzichangobata vakanzwa ruvoko gwakavabata nechapamusoro. Pavanopepuka vanosangana namazisa avo nomurume wavo. Vakashaiwa ndiri kurota here kana kuti ndiri kuona. Murume akavona kurohwa nehana kwamai vachishaiwa kuti votanga kutaura sei mwana uripi. Kukai nomurume usavhunduka mudzimai wangu mwana wamakanda mvura ndozuva raibva murume wokujoni a Chimwa mvura mudziva akanzwa zhowezha iye wakanga aenda pasi apo kuona malaiti achiti usiku mabhinya akahwakanda mvura handingakandi kanda mvura ndokubva aramba akati kwati mwana kanda handikandi paakangohwa kuti kubvu wakadhaivhirawo mvura ndokunonyukura mwana ndokuchengeta Mai vakanzi mwana ndakachengeta hande kumba mudzimai wangu. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, Jesu takanga takanda mwana wokutenda mumvura totevera gomba rinoi Satani. Asi Jesu norudo gwake nhasi Unoti hande tose kumusha wokudenga ndakakuchengetera kutenda. Saka uchiwa John 14 verse 1 mwoyo yenyu irege kumanikidzwa, tendai kuna Baba mutende nokwandiri. Muimba yababa vangu mune nzvimbo zhinji dzokugara. Dai kusaiva kudaro ndingadai ndakakuudzai, nokuti ndinoenda kunokugadzirai pokugara. Kana ndapedza ndinodzoka. Tine chivimbiso sangano raMwari chokudzoka kwomurume wedu unoi Jesu Kristu. Nhau yatinetsa kutorana negomba rinoi Satani. Ende ukafamba naye mberi Satani unokurasisa. Haana bhururu, haana waanopa shuga, haana ano. Unochengeta nokusingaperi. Mungashamwaridzana nhasi, mberi unokunyadzisa. Musoro wedu wenyaya unotiwo kumirira Mwari panyika. Takamirira Mwari panyika sangano. Unovuya, unovuya. Vakaropafadzwa vasingachinji kumirira murume wake. Wakavimbisa. Ende tsamba tinayo ndoyatiri kuverenga. Iyo itsamba iyi. Itsamba yomurume inovimbisa kuti ndinodzoka. 1 Peter 5 verse 8 inoti, Nemiwo tsungirirai. 1 Peter 5 verse 8 aidaro. Verenga munhu waMwari. Verse 8 Svinurai murinde. Amen. Muvengi wenyu Dhiabhorosi Amen. unofamba-famba seshumba inorira, Yeah. ichitsvaka waingaparadza. Amen. Mudzivisei makamira nesimba pakutenda, Maiwa here sangano? muchiziva kuti Mira ipapo. Kukaisvunurai murinde. Muvengi wenyu Dhiabhorosi unofamba-famba nezvimagirosari zvake achitsvaka kuparadza vakakotsira. Shoko raMwari rinoti iro, mumudzivisei. Haleluya sangano. Makamira nesimba pakutenda. Eno manga mawa vhesi ndaigara pasi. Ndinofara nenyaya yaMwari kuti Satani unogona kudzivisika. Zviya zvokuti Satani wakaoma ivhangeri raSatani. Satani haana chaakaoma. Tinogona kumudzivisa. Mwari wakaita invest that power kuti kuna Satani kwete, nezita raJesu. Mudzivisei. Wakagara paugere, mudzivise kuvata hope, mudzivise kufunga kumba, mudzivise kufunga kuti chivi hachiregeki, chinoregeka nezita raJesu. Tine tsamba yaMwari unoti ndapuwa simba rose kudenga napanyika, go ye therefore, mumudzivisei. Unodzivisika. Zvokuti Satani wakaoma ndiwe nevhangeri raSatani. Mumudzivisei. Haleluya sangano raMwari. Mangwanani ano unogona kudzivisa kuvenga nezita raJesu. Unogona kudzivisa upombwe. Zviya zvokuti hakuna murume usingahuri ndiwe neshamwari dzako. Mudzivisei. Makamira nesimba pakutenda. Patinomira padombo, tinomira pana Jesu. Verenga verse 10. Kukai kudii? Zvino Mwari wenyasha dzose, Verse 10. iye wakakuda, ya, verse 10. Verse 9, sorry. Verse 9. Ya. Mumudzivisei Makamira nesimba makamira pakutenda. nesimba pakutenda, Muchiziva izvi. Muchiziva kuti kutambudzika Kutambudzika ikoko ikoko kunoitirwa kunoitirwa hama hama dzose dzose. dziri panyika. Mazvinzwa here? Hakuna unoenda kudenga asina kumbosangana nemiedzo yaSatani. Hakuna anokunda achandovona mukoma Jesu asina kumbotambura munyika ino, akakunda nezita raJesu. Vaiziva chunhu ichi, kutambudzika ikoku nezvimiedzo zvose zvaunoti iyi miedzo yandiwisira pasi somunhu wenyama. VaRoma yati kana muri venyama kudenga kangamwa. Kana vanhu vada zvenyama kuti somunhu wenyama ndo vanhu vaSatani. Mwari unotiyei vai vanhu vomweya. Ndo zvakavinga Jesu, akafa akakunda Satani akaenda kudenga, kudadira Satani kumusiya pano achiziva kuti ndainvesta power yokukunda wakaipa. Hamuna kuzvihwa vasangano raMwari, muchiziva kuti kutambudzika ikokuku kunoitirwa hama dzose dziri panyika. Teka verse 10. Zvino Mwari wenyasha dzose, Haleluya. iye wakakudanirai Wakakudanirai kukubwinya kukubwinya kwake kwake kusingaperi muna Kristu, Ya. kana mambotambudzika kanguva kaduku, kanguva kadoko, uchakukwanisai, unokukwanisai, nokukumisai, nokukumisai, nokukusimbisai, nokukusimbisai. Nokukuteyai. Ameni sangano. Hebrew yotiye kanguva kaduku duku kachiko, iye unouya, unouya asinganonoki. Unouya Jesu. Bhaibheri rinotarira unovuya namakore, meso ose achamuona, naivo vakamubaya, marudzi ose enyika. Habhakuku 2, achamuona, meso ose namarudzi ose achamuchema. Hongo, amen. Unovuya Jesu, haangovuyi, unovuya kotora vakamumirira. Nharo dzakatanga kare kudenga. Satani akati, "Hakuna unokumirirai." Mwari akati, "Variko." Tiri pano kudana vanhu vanoda kumirira Mwari. Zvinhu zvakanaka, zvinhu zvakaipa, gona kumirira Mwari panyika. Variko vachamumirira. Saka uchiona Jesu akanyenga sangano rake neshoko, akarirovora neropa rake. Muropa raJesu mune simba rokuregerera nokupa simba kuti uinde mberi uri mukutenda. Jesu akanyenga sangano. Uri pana Hosiya here, shamwari? 220 Hosiya, sorry, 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 Hosiya chapter 2 vhesi ra20, unoti waMwari achitiye Verse 20. Ndichakunyenga iwe. Ndichakunyenga uve wangu uve nokutenda wangu nokutendeka. Nokutendeka. Ipapo uchaziva Jehovha. Waiwa here chitaura pana 33? Ndichakunyenga uve wangu nokutendeka. Hamuna kupawa sangano. Jesu haatsvetsvi namasweets, haakutsvetsvi nemari kuti ukangogamuchira Jesu wopukuta mota yova yako. Riya ivhangeri raSatani. Jesu unonyenga nokutendeka, kuti ukagamuchira Jesu, chero ukafa wamandaichirira, uchamutswa naKristu, kwete vhangeri renhema rokusungirirwa tambo rokuti unorarama nokusingaperi. Hakuna unopa munhu upenyu kunze kwaMwari. Tsamba yomurume wedu kuna Jobho 14: munhu wakazvagwa nomukadzi una mazuva mashoma azere nokutambudzika, unobuda seruva ndokusvava, unotiza somumvuri, haagari. Kwenya uri pedo newe, iti haugari. Ndo zvakareva Mwari. Zvino unonobatei kutambo namabhotoro nezvimaoiri, Mwari achiti haugari? Teererawo pavhesi 5: mazuva ake akatagwa, mwedzi yake yakaverengwa nemwi, makamutarira muganhu waasingatendegwi kudarika. Muganhu wako hausi kuvaprofita, muganhu wako hausi pachibhotoro chaunacho, muganhu una Mwari. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Hatidzivirigwi neshambo, tinodzivirigwa naMwari. Kana muganhu usati wasvika, haufi, nyangwe bhazi rikakutuka. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Zvikanzi kudina 33? 33, Hosiya. Yes sir. Ndikati kwaari, Ndikati kwaari, uchafanira kundimirira mazuva mazhinji. Haufaniri kupata. Haufaniri kupata. Haufaniri kuva mukadzi womumwe murume. Hauzi. Neniwo ndichaita saizvozvo kwauri. Eka kwai, ndikati kwaari, sezvo wandida, unofanira kundimirira mazuva mangani? Sangano mazhinji. Number one, haufaniri kupata, haufaniri kuva mukadzi woumwe murume, neni ndichadaro kwauri. Mwari wedu wakatendeka. Vanhu vaMwari, nyangwe uri munhamo, Mwari unokuvona, wakakumirira. Haufaniri kupata. Nyangwe ukadya nomufusha, mirira Jesu, unovuya. Nyangwe ukagwara chigwere chinoi mweya yetsvina, mirira Jesu, usaenda kun'anga. Unofanira kundimirira chero kaima basa kuchina. Usatenga basa nomuviri wako, mirira Mwari. Sachengetedza basa nokutengesa muviri unoitembere yaMwari. Mirira Mwari. Vanhu vaMwari varipo vachamirira Mwari munyika ine chivi. Muna varume vanorura variko vachamirira Mwari. Tichavavona. Hwamanda yarira. Zvikaina Habhakuku 22, zvakaratidzwa izvi. Come on, zvovavarira kukai nyora. Zvawaratidzwa, Habhakuku 22. Jehovha akapindura akati, Eh. Nyora zvawaratidzwa, Nyora zvawaratidzwa. Zvionekwe kwazvo pamahwendefa, Amen. kuti zvigone kurapwa nounomhanya. Mazviwa here sangano? Ukai zvawaratidzwa izvi, nyora. Sazvinyora muvhu. Nyora pamahwendefa. Zviverengwe nounomhanya. Vhesi na 3. Verse 3. Yes. Nokuti zvakaratidzwa Nokuti izvi zvakaratidzwa ndezvenguva yakatarwa, ndezvenguva yakatarwa, zvovavarira kuguma, zvovavarira kuguma, hazvingarevi nhema, hazvirevi nhema, kunyange zvikanonoka, zvikanonoka, uzvimirire, uzvimirire. Nokuti zvichavuya Haleluya, zvirokwazvo, sangano. hazvingaiti Hazvingaiti nguva nguva huru. Kukai zvakanyogwa izvi nezvakaratidzwa, it's only for an appointed time. Zvimirire munhu waMwari. Zvamabhawa zviri kuvakwa, it's only for an appointed time. Zvavanhu vanosiya dzimba vachitora masmall house, it's only for an appointed time. ZvaMwari zvimirire, zvinovuya, zvivuya zviri mberi vanhu vaMwari. Uchiona tiri pano tino gwendo kwatiri kupedzisa. Kana tarupedza hwamanda inorira. Mukomana anotsemura gore ovuya nemakore, kureva chiita chengirozi dzinomuiskota kotora sangano vakamumirira. Hakuindi vanatumbura tigoche, kunoinda vakamumirira. Unofanira Jesu nevhangeri rinova ndiri kuparidza kuparadzanisa zviyo nehundi kuti zviyo zviikwe mudura. Tichakavhengana acharunganidzi ramapfunde asi ano zvakazarurwa tinomi rasenyi rorodzo ongorwemusi mukuru ari kuuya vanhu vaMwari. Kana ukaona dambudziko rovuya iwe uchinamata Mwari, chidzosera zvegumi nomupiro, usingagari kukemimiti, Mwari ari kuparadzanisa hwindi nezviyo. Matambudziko anoratidza kuti hwindi ichainda, zviyo zvinowira patsoka. Mirira Mwari, munhu waMwari. Vakakomboregwa vanomirira Mwari. Hakuna vanomirira vachanyadziswa. Hwamanda isati yarira, mukoma Johani ari pachiwi chePatmos unoti, ndakavona mutumwa kwai une simba guru, waiva nechiso chinenge zuva, tsoka dzake namakumbo waiva murazvo womoto. Kwai mutumwa iyeye anga akabata bhuku duku rakazaruka. Rutsoka gworudyi gwakatsika pachiwi, rumwe rutsoka gwakatsika panyika, kukwana kwevhangeri pasi rose. Ukai wakadaidzira nenzwi guru, kwete doko, kwayadaidzira nenzwi guru, pakaitika mahonyera muka munzwi romutumwa 1 makabuda manzwi manomwe. Vhesi ra4, teka munhu waMwari, kasira. Zvaka 10 vhesi ya4. Yes, sir. Zvino kutinhira kunomwe kwakati kwakati kwareva kwareva, ndakanga ndonyora. Hamuna kuzviwa sangano? Follow me very closely. Kukaina Johani, kutinhira kunomwe kwakati kwareva, zvinoreva kuti mukutinhira kunomwe mune zvakarebwa. Teka munhu waMwari, kasira munhu waMwari. Ndakanga ndonyora, ndakanga ndonyora, ndikanzwa inzwi richibva inzwi richibva kudenga kudenga richiti, kuna Mwari, zarira zarira zvarebwa zvarebwa nokutinhira nokutinhira kunomwe, kunomwe. usazvinyora. Ameni sangano. Tava kufudukura zvakavanzika, tofamba mumutsetse wanoenda kudenga, vasingaindi watosara. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Johani dzava dzatsikitsira, dzakahwa zvakarebwa nokutinhira kunomwe, dzoda kunyora. Kwakabva inzwi kuna Mwari chaiko kai, "Johani, stop it there, hold it there, sanyora mani zvarebwa nokutinhira kunomwe, usazvinyora." Kukaine makei femba mukomana. Verse 5. Verse 5. Ipapo mutumwa uya wandakaona amire pamusoro pegungwa Uya mutumwa uyo akati kudii? nepamusoro penyika Nepamusoro penyika. wakasimudzira ruoko rwake Akasimudzira rworudyi rwake kudenga, akapika akapika naiye naiye uri uri mupenyu mupenyu nokusingaperi, Famba. wakasika denga Wakasika denga nezvirimo, nezvirimo, nenyika nenyika nezvirimo, nezvirimo, negungwa negungwa nezvirimo, nezvirimo. Famba. kuti nguva haingazovipo. Time will be Verse no more. 7. Asi Kana zvino Nezuva renzwi romutumwa renzwi wechinomwe, romutumwa wechinomwe, kana voda kana voda kuridza, kuridza, zvakavanzika zvaMwari zvichapedziswa. Sezvaakaparidzira varanda vake Tererai muvaprofita. munzwe vana vaMwari. Ivhesi ivhesi yomwoyo wangu. Takatanyanga 14 na 13. Tiri kuita basa rokunemba patimire sangano. Johani wakanzwa chirega ndivhure date rokuuya kwaJesu netime. Ukazanyora izvi. Vhara. Asi nenzwi romutumwa wechinomwe, kana voda kuridza kuti zvapera, pane chibasa chinomboitwa. The mystery of God inofanira kumbopedziswa. Patiri kuparidza kuda izvi, tiri kutaura zvakavanzika zvokudenga. Kana ukaona murume osiya magirlfriend, osiya mupombwe, ndechakavanzika chaMwari. Kana ukaona murume osiya mabhawa, madzimai osiya makuhwa, ndechakavanzika chaMwari. Ukaona vakomana vemazuva ano vasati vachavona porn, ndechakavanzika chaMwari. Ukaona munhu asabiri mari muzvegumi nomupiro, ndechakavanzika chaMwari. Ndozviri kupedziswa. Imoona sokuti zviri nyore kusaba, usaita upombwe. Hazvisi nyore, ndezvakavanzika, ndezvakavanzika. Hazvisi nyore kuona munhu achibarika, achibva muvanhu, achiti noenda kuna Jesu, urombo noupofu, ndoda kuponeswa, chero zvodini handibvi pano ndisina kurasha zvose, ndoda kubva pano ndava nechitupa chokudenga. Nemuzuva remunzwi romutumwa wechinomwe, kana voda kuridza, zvakavanzika zvaMwari zvichapedziswa. Regai ndikuudzei sangano, tine zvakavanzika zvokudenga. Regai ndikuvhurire mbichana. Venyika vane zvakavanzika zvavo zvechiroinei nechisatanism, zvakavanzika zvezvimabhotoro nezvimaoiri nezvimatambo, ndezvakavanzika zvavo. Vokudenga vane zvavo. Oh, sorry, ndiri kuofisi kupersonal ministries. Gore riri kupera, handina matiri kudzokera kuofisi. What for? Panoda Mwari ndo pandichava. Zvezvikokasi kokasi ndezvakavanzika zvasatani. Ichi ndo chokwadi ndokuudzai vanhu veHarare. Kana kurota ndakadanikwa kumunda iyi, ndakakudanikwa ofisi. Muripo here sangano? Zvokukambena ndezvasatani. Ukajoina denga hakuna. Tava kutaura zvakavanzika zvokudenga. Haleluya! Ndiri kutaura naJehovha mupenyu. Kunzai mudzimai wangu uri apa. Makemeeting two andapinda, ndaisara nemhuri yangu ndonamata. Ndoti imi ndimungandikanganisai kana ndai kumunda, moti ha marashiwa, kurashiwa nayo unogwara here? Ndikati handidi kuti muite tsika yasatani. Ini ndakadanigwa munda, kandai kumunda ndikoko kwandaina Mwari ndiye ndo pandinoda. Handidi kuva pandisina kuina Mwari ndivepo. Newevo udaro. Kona kuda kuwanikwa nemunhu wausina kuina Mwari, wanikwa nani? Kona kuda kushamwaridzana naTobhiya? Mwari ngaavongwe nevhangeri. Mwari ngaatibetsere tive nomweya wokudenga wamandairire uri mumutsetse wokudenga. Tapinda parukodoya ya, tamirira nemhenda rukokora, takatarira kuuya kwounovuya, ende haanonoki, unovuya nomubayiro. Haleluya! Saka achavunganidze ramapfonde, asi anopisa hondewo. Tinomira senye muruto murutongo rwemusi mukuru uyu, apo Jesu anounganidza wanowese pamberi pake. Tinomira senye muruto pamusi mukuru uyo. Achiunganidze namapfuhute asi anopisa undiyo tinovera seikorudzo gongo rwemusi. Zvakanaka kumirira Mwari panyika. Mwari ngaatendeke kuti kuHarare kune varume vakamirira Mwari. Wadiivo kupinda muforo wokumirira Mwari. Ngakutaugwe kuna madzimai amirira Mwari, anotukwa asingatuki, anonyewa asingabvunzi makuhwa. Vanoti Mwari inzwai kutaura kwavo. Musanditendera kuva nomuvengi mukurarama kwangu. Ndoda kuva nechikwereti chokudanana nokunamatira vanhu vaMwari kuti vaende kudenga. Luka 23 vhesi ra 50. Bhaibheri rinoti zvino kwakanga kuno umwe murume. Zvino kwakanga kune mumwe wainzi Josefa, mumwe wamakurukota, murume wakanaka wakarurama. Wakarurama. Iye wakanga asina kutenderana Haana kutenderana navo navo pakurangana nokuita pakurangana kwavo. Nokuita Waiva kwavo. weArimatia, Waiva weAramatiya, guta ravaJudha, guta ravaJudha. wakanga achimirira ushe bwaMwari. Haleluya samba. Kwai waimirira chii murume uyu? He was one of the counselors. Kwai murume uyu ndo umwe wainzi, umwe wainzi Joseph. Zvino kwakanga kuno mumwe wainzi Joseph weAramatiya, mumwe wamakurukota, one of them, wakanga asina kutenderana navo pakurangana kwavo napakuita kwavo. Chikonzero, waimirira ushe hwaMwari. Unogona kuva umwe wemadzimai eDorcas, usatenderana navo kana voreva maelders, kana votuka vafundisi, usatenderana navo. Ungava umwe wamadzibaba, usatenderana navo kana voisa mapseudonym emagirlfriend. Unoona munhu akaisimbi izvegirlfriend, kwaisimbi yangu shandai baba, une simbi yangu, unogara chingokufonera indiani, anzi handomwe watosevenza naye kubasa, watongoti simbi yangu, zvegirlfriend. Usatenderana navo pakuita kwavo napakurangana. Nemakei? Wakamirira ushe hwaMwari. Vakakomborerwa vanhu vaMwari vasingatenderani nechivi pakurangana kwavanhu napakuita. Mirira ushe hwaMwari. Munoziva, pamazuva atigere, chiri chokwadi, chivi chichakonzera vazhinji kusapinda denga upombwe. Vakateerera sangano raMwari ya, chivi choupombwe chakaipa kwazvo. Chokutanga, chinopoizena pfungwa. Pfungwa unenge wakachenjera, ndiwe dofu. Chivi choupombwe chinopinda muropa. Munhu unosiya mudzimai navana achindo, unosiya kurara nomukadzi wake achindorara nomukadzi. Upenzi hwakaseva nokutunuru. Unosiya mvura mumba mako uchinomwa mvura yomugoronga ine zvigwere. Tsingainjere denga rakatara zvirevo 77 ndandakainyora panapa, inoti iyo Verse 7. Zvino mukomana uyu Ndikatarira pandakatarira, ndikaona pakati pakati pavasina pasina mano, mano, ndikaona rimwe ndikaona jaya pakati pemajaya rimwe jaya rakashayiwa rakashayiwa njere njere, chero richipfuura nenzira ina yemusha. zvako. Kwai ndakaona chisangano jaya, zviise ipapo. Kwai rakanga risina njere, ropfuura nezhira ino mukadzi wechifeve chisina njere. Iwe wati mukadzi wacho wanga akadi. Verse 10, come on. Zvino tarira, Tarira, mukadzi mukadzi akasongana naye nomunhu usina njere, wakanga akafuka wanga akafuka sechifeve. Sechifeve. Zviya zvokuti don't mind about my dressing, zvokuti bai ndakapfeka sei, kupfeka sechifeve. Mwari unoti waita sechifeve, wava chifeve. Nemakeiva rugwaro kunotiko kana vanhu ukavapfekera sechifeve vakakuchiva watovata navo. Saka uchipfuura kudaro zuva richindovira wavata nevarume 10. Ende Mwari unoti honzeresi ndiwe uri kukambena. Teererai sangano raMwari. Uyu wakanga akapfeka zichifeve. Chiwa mukadzi wakapfeka zichifeve. Irudunu remunhu waMwari. Manya tione. Tine nyaya. Anokunyengedza pamoyo. Pamoyo famba. Unopupira. Unopupira. Achiita sezvaanoda. Tsoka dzake hadzigari mumba make. Hagari mumba. Imwe nguva uri munzira dzomumusha. Imwe nguva pamatare. Unorindira pamakona ose. Vasingadi kugara mudzimba dzavo. Vamwe vacho makuhwa maningi. Gara mumba mako uchiverenga Bhaibheri nokunamata. Kana wobuda iva neappointment yewitnessing. Bhaibheri shoko raMwari rinotiro. Famba. Zvino iye akamubata, akamubata, akamusveta, oh. Akataura naye nechiso chisino kunyara. Vanyengana here? Akati, Ndati vanyengane. Nongopfeka zvichifeve, wasangana nomurume usina njere, ndokusvika ndokuhagiwa ndokukisiwa. Irongoseka rakisiwa ndobva otaugwa naye iye wakataura nechiso achiti kudii? Ndaifanira kuuya nezvibayiro zvezvipiriso zvokuyananisa. Nhasi ndaripa mhiko dzangu. Iro rongosekere ndaripa mhiko dzangu sebezi. Saka ndabuda kuzokuchingamidza nditsvake chiso chako zvikuru, zvino ndakuwana. Ndakawarira machira novukomba pamubhedha wako zvokubedroom nemicheka nemavara inobva Ijipita. Ndo mazuva atigere makandiyeveresanga. Verse 19. Nokuti murume haapo. Murume haapo. Saka verse 8. Verse 18. Vuya tigute nokudana kusvikira mangwanani. Ngatizvifadze nokudana kukuru. Bhaibheri rino unotoudzwa kunzi mukadzi womunhu murume haapo, iye oita sebenzi ronguva rimire rakabatiwa. Ringi yako yakanaka. Uri kuudziwa nyerere chivi chakuvadza munhu. Bhaibheri rinoti iro nokutaura kwake unomuhaka namashoko anotedza sovuchi. Ataugwa naye. Vhesi 22 inoti unomutevera pakarepo senzombe inoenda kundobayiwa kana sebenzi rakasungwa rinoenda kunorangwa. Zveshuwa unonorangwa. Kwai kusvikira museve wabaya nechiropa chake seshiri inokurumidza parugombe, asingazivi kuti zvinovinga upenyu hwake. Zvino vanakomana vangu, titeererei, inzwai mashoko omuromo wangu. Mwoyo wako ngauve kure nomukadzi uyu, usafamba-famba makwara ake. Verse 26. Nokuti wakawisira pasi vazhinji, vakakuvadzwa naye zvirokwazvo, vakaurawa naye vazhinji. 27. Imba yake inzira inoenda kuShiori, dzinoburukira kudzimba dzorufu. Tevera hako, indapedza newe. Ichi chivi chinokundika ichi nezita raJesu. Kana zvakunetsa kuchikunda, uya tikunamatire. Zvirevo namashoko mambishi andanyora panapa 23 23 yaZvirevo 23 27 mani inoti kudii mukomana? Zvirevo 23 23 27 27 inotiyo pano svikai nokuti chifeve Chifeve. igoronga rakadzika Igoronga rakadzika nomukadzi wokumwe nomukadzi gomba wokumwe rakamanikana. Gomba rakamanikana. Ukavona murume apinda muchivi ichi wava mugomba rakamanikana, torai rupu necheni mondosunga mokakata. Ndoyera senyi moyo ropa Jesu terose zimbiro. raJesu. Ichi chivi sangano chinoda ropa raJesu. Chero ukati ndinomwa mushonga wamakonzo unoti imwa. Kana chapinda hamumugoni munhu. Zvinoda ropa raJesu. Izvi ndozvokwadi pamberi paMwari. Chivi chakaipa ichi chakauraya vokutanga vanhasi hachivakonewi. Chivi chinouraya, hachina mbasera kuvigwa. Ukavona munhu atanga chivi ichi, mukadzi kana wakashinga seni, inda unotenga kofini waisa pamusoro pewodrobe, chengeta ipapo. Tandidi zvokuonetseka mafa nokuti hamusi kure norufu and haufi nechigwere anything hauchina protection yengirozi dzamwari nyange uchifamba netsoka unogona kutsaukigwa negonyeti rikakukuya nokuti mwari wakatama pauri haafambi nemhombwe nyasha dzamwari kuva pano nyasha ndinomubvunzo unotyisa kwazvo mwari mubhoyi wako here unokuchengeta uri mhombwe uri muchechi uchiwa vhangeri rakadai mwari ndochituta chinokuchengeta uri mupenyu mubhoyi wako hauchina kana protection najehovha mupenyu nokuti ndazvitaura nyaya yatoipai vakomana ndiri kuverenga kuna jeremiah 1 vhesi 12 kukai jeremiah wavona zvakanaka ini ndinosvinurira shoko rarebwa kuti ndirizadzise kubva pano kunodzokorora unokuvara iri rino ishoko ramwari hatina kuuya pano kotamba kuvhomora vana vamwari muchivi vainge vonakigwa nokunamata mirira mwari munhu wamwari nyange ukagara botswana mirira mwari ukagara kusina murume kusina mukadzi mirira mwari haufi kuti wakafigwa uchiri mutsva mirira mwari hazvikutumi kuura mirira mwari munhu wamwari mirira mwari kuwanda kwemari mwari haana kuti itore uitise basa ramajoki mirira mwari kanda kubasa ramwari unoita mufakose location gwaharare vakakomborerwa vanomirira mwari masikati ano sangano ramwari toda kutsvaka vanhu vanomirira mwari Mukomana une Joseph akamirira atengeswa nemadzikoma aine shungu dzokuti vana vamai vangu vanditengesa haana kuvatuka kana kuvatsamwira iwe ungoitirwa zvishoma shoma ndine bundu hama yangu chaiyo chaiyo haanyango kutsika pamusha pake handitsiki makafanana Mirira Mwari deno Jesu akati handitsiki planet earth nokuti yanditadzira wakaitsika akazvagwa nomunhu saka kaivai nomwoyo wakanga uri muna Kristu Jesu mirira Mwari munhu waMwari vakakomboregwa vanomirira Mwari nyange zvorema mirira Mwari unouya unouya unokuona unofara kana uchimirira Mwari uri madambudziko unofara mirira Mwari nyange zvorema nyange vana vakakurasha hama dzikakuseka mirira Mwari sazvisungirira kuti ndakarahwa nehama mirira mwari chero vana vose vakafa sevajobhu mirira mwari projekti ikadonha ukasara ufamba namapatapata mirira mwari mirira mwari munhu wamwari vakamira kare vakamira mwari akavatsikinura joseph atengeswa akanotsvaira mumba mapotifa rimwe zuva mambo asipo Mai akanga inazvowo ikati vatanei. Joseph haana kuti handidi upombwe. Unotii? Imwi muri mukadzi wamambo, ndingaita sei chinhu chakaipa kudai zvikuru nditadzire Mwari? Munhu waMwari ka zvokusvoda vanhu uchandotsva. Mirira Mwari, unofanira kuhliwa ndiMwari. Nyangwe tichiita rukoko vari kutarira uchiuya kuno mberi vane zvavo. Iwe mirira Mwari, kudenga kuchaenda vatadzi vakatendeuka vakaregeregwa. Mangwanani ano nyaya inondiremera. Bhaibheri shoko raMwari rinoti iro nyangwe munyika yeutogwa mirira Mwari. Hazvina basa kuti uri munyika yakaoma sei, uri kutambura zvakadini, kuti uwane chingwa unonowacha pane zitova chikupa 5 dollars. Mirira Mwari. Vanhu vakaita rangano vakakurambisa nomurume wako usina chawaita, vakaita rongesheni kuti urambwe. Mirira Mwari ende usavavenga. Kana ukavona uchiri kuvavenga, pandinoita rukoko manya pano uti Mwari bvisai mwoyo wokuvenga vakanditadzira. Mwari muchadhila navo. Usadhila navo iwe. Iwe mirira Mwari. Fambe mugwendo gwokutenda usina chikwereti nomunhu. Hakuna vachaenda kudenga vane zvikwereti. Kana une shungu, uya ucheme pamberi paMwari. Uya nokuti une zvinorema. Kune hama dzakakutadzira zviri shuwavo zvokuti nyange zvikatongwa zvowanikwa kuti uri right, but Mwari hakutenderi kuvavenga. Mirira Mwari. Zvakadaro mirira Mwari. Zvimwe zvacho itofunga ndo vakakuroya. Usatsvaka vanhu. Mirira Mwari. Muroyi mukuru ndiSatani. Wakaita kuti muvengane hama yako ndiSatani. Venga Satani, usavenga hama yako. Iwe mirira Mwari. Mirira Mwari. Panyika ndo vari kutsvaka panapa. Ndakanga ndichitaura vakomana vatatu. Bhaibheri rangu rinoti iro kwakarongwa kuti kunamatwe chitombi. Vakomana vatatu vakati hazviiti. Kukai kana monzwa kurira kwemimanzi nomutenderama, pfugamai munamate chitombi chaNebhukadhineza. Pazvakaridzwa, Bhaibheri rinoti vakaramba vamire, havana kubvisa nyangwe nguwani, vaimirira umambo hwaMwari. Ndobva vatengeswa. Kana kuna nhapwa panapa dzamunopa sadza dzamakadzura Bhabhironi dzisingadi kuteerera mutemo wenyu. Bhaibheri shoko raMwari rinoti mambo wakasimuka nehasha, akavuya nehasha dzose, ndobva agadzika chigadziko chake. Makurukota akamutarira, ukaitoda kuona kuti ungaramba here. Vakomana vangaramba here apa? Bhaibheri rangu rinoti iro mambo unoti itarire pa 4 14. Nebhukadhinezari akapindura akati kwavari, Mavune here imi Shadhireki naMisheki naAbhedhinego, zvamunoramba kushumira Mwari wangu nokunamata chifananidzo chendarama chandakamisa ini? Bhaibheri rinoti iro Zvino kana muchitenda kuwira chimira. Bhaibheri rinoti kana matenda kupfugama maregereko, kana maramba kandai moto mapenzi. Vakomana vanoshandura vasina kuvhara kumeso. I know this, O king, we are not careful to answer thee on this matter. Our God we worship is able to the uttermost. Mwari watinonamata isu unogona kutigwira no matter what. Handiziva waunonamata nhasi, waunonzi kana ukaenda unotenga doro nomurume unoti ndakawanikwa, wotosenga chingangirosi. Mirira Mwari. Vakakomboregwa vanomirira Mwari. Hazvina basa hama dzaungana kana dzaunganira kunamata vakafa, usavapo. Mirira Mwari. Unorashiwa neshoko rokuti tinokugura murudzi gwokwedu, kuti handingaguriwa nana bhuti, unogwarai. Mirira Mwari, munhu waMwari. Hazvina basa kurapwa nomurume, hazvina basa kurapwa nehama. Mirira Mwari. Kana Mwari akasakuramba, une majority. Nerimwe gore nerimwe zuva ndakanga ndichiparidza kuMutapa, sandaenda kuchikoro 2006. Chingopedza kuparidza mharidzi yakadai, ndobva umwe mudzimai auya, "Pastor, ndino murume muwar vet, wati ndibike doro kuguta randiri, ndikaramba ndikati ndiri musavadha." Ndikati ipapo ndo pamakaresva. Haurambi kubika doro nokuti uri musavadha, unoramba kubika doro nokuti Mwari mushoko rake rinoti haribikwi. Hatiregi kuenda kun'anga nokuti tiri masavadha. Mwari wakati n'anga muzukuru waSatani. Kwaisaka wanditi chidzokera kuna bhuti rako mugwero, ini ndotevera mangwana Sande. Kana warambisisa kubika doro, tarambana. Sure uko shoko rataugwa, wakaenda kuprayer band mudzimai uyu, prayer band yeshamwari dzake kuda 10. Vakovasikana, ndiye nyaya iyi, muchato wangu wofa. Pavanongonamata vaisangana nomurume manheru, murume wati, "Nhasi mamuchinamatira musoro wezuva muri kwakati nokwakati." Waudziwa nani? Kana nomudzimu yangu hani ndakati bika doro ukaramba. Wachinja. Rimwe zuva chiri chitatu. Waenda namadzimai 5 vaningosangana manheru nhasi mamuchinamatira kutotsanya zuva ranhasi muchinamata muchiti muchiti wamudziwa nani nomudzimu yangu ende zvaitika makateerera sangano zuva ravakasvika pakuparadzana ukanhasi ndoda just one word uchada here kubika doro kana kwete Murume wangu ndokuda chose asi doro handifi ndakabika. Come what may. Kaipeka takuwindi ndokupeka ndopatakasangana naye kusavana. Pastor ndodini ari kuuya mangwana. Ndoita give in here ndobika. Nokuti Bhaibheri rinoti iro iva pasi pomurume wako iye haana kudero. Zvaiva mupfungwa mangu. Ndikati imwi itai choice muchato kana Mwari. Kukai ndinoda Mwari asi nomuchato ndounga zvekare. Muripo here? It's a good statement. Asi God first. Kana ukusvika kona ndina Mwari the better. Ndikati maita sarudzo yakanaka muchavona Mwari. Mirirai Mwari. Ndobva ndaenda kumba tanamata. Madekwani zuva rovira kuti vacho ndokusvika vaipinda hwisiri. Pastor ndawa kuti manamata nehazvanzi yangu. Ndachikumbira kuti mangwana muuye kuseni ndopaanosvika totanga nomunamato zvimwe zvinganaka. Ndikati there is no need yokuti ndirepo. Unofanira kuva mudare renyu ndiMwari kwete ini. Isu tichanamata nhasi Mwari unenge anemi kana mamutenda. Ndobva tanamata. Kativai mudare iro. Murume uyu nyangwe asiri muchengeta zvose ndakamubira chunhu one makuseni komana murume uyu akasvika neshamwari yake ende vavakavaka mukadzi akatotengerwa mota iko zvino anga atoregwa kandowana umwe kana wangokona mari ndinayo unozviziva iwe ndobva asvika kai baba hatipedzi nguva hatidi kuita 5 minutes uyu mudzimai ndowangu Unofanira kunditeerera. Ndakamuti bika doro akaramba. Kana aramba ndamukumikidza negupuro ndasiya iyi. Ngaapindure. Munoti kudii bhuti? Bhuti vakati wakura rega apindure iye. Mukadzi akati murume wangu ndokuda maningi. Kana handitakazvara vana vedu vashanu ndinokuda maningi but doro handigoni kubika nokusingaperi. Murume akati mazvihwira bhuti. Ini kunze kwonomudzimai ini ndinoenda chakudeno akandovakida kwa mota waimba wasara vasvika pasta nyaya yakapera yakapera sei mhai ndakaramba kubika doro Ndikati Mwari ngaavongwe nevhangeri. Mirirai Mwari. Hakuna unomirira Mwari unonyadziswa. Vhiki ndokupera yepiri foni ndokusvika. Uya netwako tose ndine nyaya newe. Wakaona akamirigwa tora nemota akaigara. Ndoda kuudza mashoko makuru. Mwari waunonamata mukuru. Bva musi wandakadzoka handina kuvata hope. Mwari wakandinyima hope for 3 days. Zvikandaudza Mwari kuti ndatendeuka. Mazuva ose awai wandinamatira ndaudzwa nemudzimu wangu pakati pevawainamata napo paiva negirlfriend yangu musalada Waindiudza zvose zvawaiita. Saka takaramba. Namata Mwari wako kubva nhasi. Enda kusavadha yako neni undinamatire usabva pano. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari vanomirira Mwari magumo kumirira Mwari rugare. Sakurumidza kuzvurukusha Mirira Mwari nyange ukai muchato waparara, hakuna zvinoparara kana uri kuna Mwari. Zviuya zviri mberi. Vakomana vakasungwa vakakandwa mumoto munoiziva nyaya, vachingonokandwa mambo wakarohwa nehana. Vakomana hataukana vakomana vatatu here? Kwandinovona wechina wakafanana nomwanakomana womunhu ndiani? Vakomana budai! Bhaibheri rinondinakidza sangano vachibuda kwai bvudzi romusoro hakuna rakafugwa nomoto ende moto wakanga waveswa 7 times heat moto wakangopisa cheni dzakanga dzakasunga dzikaita vupfu hauna kupisa vakomana vose vanomirira mwari. Isaya unotaura, hakuna vanomirira Mwari vachanyadziswa, asi vachasimbiswa nokusingaperi. Vanomirira Jehovha, Isaya 40 vhesi ra 30 inoti vanomirira Jehovha vachapuwa simba, vachamhanya vasinganeti, vachapururuka samakondo pamakomo, nokuti vakamirira Mwari. Pakupera kworungano gwerino pasi, Jesu unohotora vakamumirira. Mangwanani ano sangano raMwari, varipo vanga vasina simba vanondoda kumirira Mwari. Ini ndoda kumirira vakomana veyatinamati. Baba vedu vari kudenga, masikati ano tese tinotenda kuti muri pakati pedu. Amen. Tinobvuma kuti mune hanya nesu. Rudo rwenyu runoshamisa zvirokwazvo, Ishe Jehovha. Haangaiti chinhu asina kuzivisa varandarume vake nevarandakadzi vake zvinofanira kuwira nyika. Matizivisa izvi rakachena, rakajeka, kuti tiite sarudzo yakachenjera, nekuti sarudzo yedu ikodzero yedu. Masikati ano makorokoto kumuchinjikwa kune vauya vakati hatisi kungouya bedzi, asi tinokonfema kutenda kwedu nerubhabhatidzo, nekuti zvabudiswa pachena kuti zvirokwazvo, zvirokwazvo, kana munhu asingaberekwi kutsva nemvura nemweya, haangaoni ushe hwaMwari. Ava vakumirirai Mwari havana kunyara maziso avanhu, asi vatya nekunyara imi muchatonga vakafa, vapenyu navakafa. Mwari wekudenga, vasimbisei patariro iyi, nekuti unouya, unouya nokukasika. Chibatsirai Mwari, vakumirirei, vakunamatei mumweya nemuchokwadi, ruve rufaro rwavo kurindira mukwambo akuuya, takatarira tariro inofadza yokudzoka nekuonekwa kwaMwari wedu mukuru. Ndimi Jesu munouya nekukasika. Vachengetei, vaitirei zvavasingagoni kuita voga. Vamwe vavo utano huno hwava ushoma, asi wedzerai mazuva avo, nekuti vazviwanira mwoyo wakachenjera. Vamwe vavo magariro anga achinetsa mudzimba, asi muchinda werugare vaisa rugare mumwoyo yavo. Chivatenderai vararame vachichengeta udangwe hwokutenda. Vamwe vavo, Mwari wekudenga, vakavhunduswa newakaipa, vakatarira zvavakaita, vanosemeswa nazvo, asi kuna vose vakakugamuchirai, makavapa simba, vanzi vanakomana vanasikana venyu. Vapeiwo simba, Mwari, rokusema zvakaipa. Asi vapei simba, Mwari, rokukumuka muchivi. Vapei simba, Mwari, rokuva netariro yakajeka yekuuya kwenyu. Tinotenda, Mwari wekudenga, nevamwe vazvipira zvakare. Vati, Mwari, pamwe tinotenheka, pamwe hatigoni kukumirirai, pamwe tinokaruka tanyudzwa, asi enzi mangwanani ano, discharge power, power from on high. Muvabatsire vave vanakomana navanasikana vedu, vagone kuti kwete kune zvakaipa. For the amazing grace of God has appeared to all men, teaching us to say no to ungodliness, no to worldly passion, but to say yes to all that which is godly. Takatarira tariro mhenyu inofadza yokudzoka nekuonekwa kwaMwari wedu mukuru, iye Jesu anouya nokukasika. Rangarirai, Mwari, chamakatara pamusangano uno chiitike iye nhasi. Kanguva kashoma shoma, unouya anouya nokukasika. Kana zvoitika izvi, zvovavarira kuguma, batsirai vana venyu vamire somusambangwena, vasatena to the right or to the left, but let them be fixed onto Christ, the author and finisher of their faith. Mwari, vatarise kuna Jesu, muvambi nomukwanisi wokutenda kwavo. Kana basa rapera, tinoenda kumusha. Mwari, zvinogodiko kusindimara tanzwa shoko rakadai? Nechipi chipiriso nechibayiro chicharapa zvakadai? Aiwa Mwari, chiko chandaifanira kuitira muti uyu chandisina kumuitira? Batsirai, Mwari. Kwanaka, Mwari, muregerei. Kwanaka momutimbirawo, kwanaka mudiridzira mangwanani achidiridzira nyakudana. Masikati makuira chidiridzira, manheru takaendeswa diridzira. Kana zvadaro ukabereka zvibereko zvakanaka, asi kana usingazobereki ungazotema henyu. Mwari tinotya mangwanana soko iri hariende roga. Tibatsirei, tiponesei, isaichijairira kwatiri. Takambozvinzwa asi not in this fashion. Mwari batsirai sangano renyu. Tinokudai kuuya kumajacha kubva kudzimba dzedu kusiya kuzorara kuno. Tinokudai Mwari. Musatendera one wedu kuti atashwe newakaipa. Musatendera umwe chete hawo Mwari kuti abve pano akasindimara. Kunyara here vanhu pane kunyara Mwari muridzi wavanhu? Tibatsirei mangwanani ano zvitinakire kundoluncha, kudya nekunwa isu tisiri pamuri, kudhiraivha tisiri pamuri, kupuwa matitle namapost kubasa tisiri pamuri. Mwari tirangarirei, tirangarirei Mwari, murangarire vanhu venyu zvamakadisisa Glen City. Makaipa vanhu panguva yakafanira, vanoridza hwamanda panguva yakafanira. Maririro aya hasati akamboitwa, asi anovavarira kuguma. Chitibatsirai tose nehama dzedu kuti tibate pamupendero nguo yaJesu. Kana zvadai Mwari, toita saJohani toti, "Even so, come Lord Jesus," nekuti isu tabhenga pamuri. Tatenda Mwari wedu neshoko, tatenda newamatuma naye, tatenda nenzeve dzateerera, tatenda neresponse, tatenda neshanduko. Tatenda Mwari pazvose. Piwai mbiri nokusingaperi muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Kana tizvitenda tose, ngatiti amen. Kune musha uri kure kusina kuchema nengirozi dzakarinda chigaro chaMwari. Zvozodini tosangana kumusha kudenga uko zuva harinyuri, rochenesa chete, rochenesa zvese. Tiri vafambi panyika kwenguva pfupizve, asi kumsoro kudenga kune musha mutsvene. Zvozodini tosangana kumusha kudenga uko zuva harinyuri, rochenesa chete, rochenesa zvese. Musha uzere nerudo unoda vafambi vatsvene.